Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Eh, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichiimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye makagona kunge muchifamba nesu pazvidzidzo zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Hareruya! Ah, ndinoziva kuti kana muri kufamba nesu saizvozvo e, muri ku Wedzera shoko raMwari riri kuwanda mamuri uye muri kukurira zvinhu zvamunosangana nazvo. Zvinhu zvamunosangana nazvo muupenyu zvinotoda shoko raMwari kuti muzvikurire. Ndo mushonga, shoko raMwari ndo mushonga chaiwo chaiwo unogona kukubatsira kukunda zvinhu zvaungasangana nazvo munyika. Shoko raMwari ndo raunofanira kutungamidza mberi Shoko raMwari ndiro raunofanira kushandisa. Areruya. Shandisa shoko raMwari. Areruya. E, rangarirai kuti tiri mumwedzi wedu wekurindira tichinamata. Kurindira tichinamata. Tikoshesa munamato. Tikoshesa e, kunamata kwedu. Mufudzi Kristu vakatotitaurira vakati e, zvitsvakisaurei nguva dzokunamata. Kunamata hachisi chinhu chaunofanira kungoita kana woda. E, zvinhu zvose zvakakosha muupenyu hazvingoitwi saizvozvo. Nyange kudya chaiko chaiko hauisi poto pamoto, hauisi hari pamoto kana wane nzara. Panotori nenguva dzekudya. Unoziva kuti muchadya mangwanani, e, vamwe kuda vanodya masikati e, asi vazhinji usiku havadarikiri vanotoziva ndo zvinoitika izvo nyange anga akaguta rinotobikwa otomboita musuva aleluya anogona kutowana zvachimunetsa kudarikwa naro anofanira kutomborinokora anofanira kutombopfuura nomundiro imomo ozoti ndaguta ambokanda misuva miviri mitatu haleluya e, kunamata haungonamati kana wanzwa kuti ndazara munamato mudundundu mangu kana kuti ndine nhunha dzangu dzandoda kuputsira kuna mwari aa unoronga kunamata kwako unofanira kuva nenguva yakarongwa yokunamata ndichanamata nguva yakati ndigonamata nguva yakati ndigonamata nguva yakati uye usadarikwa nezuva usati wanamata usaita tsika yakadaro namata nguva imwe neimwe chinhu chaunofanira kuita zuva rimwe nerimwe chinhu chaunofanira kuita nguva imwe neimwe zvikuru sei mangwanani usangobuda mumba usina kunamata usangovhurumuka uchimhanya uchienda uchidzingirira mabasa wotaswera kuenda mukwasha wezuva uchingodaro aa ah, ah. zvipe nguva e, ndowanzoda kutaridza vanhu kudzidzisa vanhu ku, ku, kunyatsoverenga nguva dzavo unoda kubuda mumba nguvai unoda kubuda na6 zvakanaka paunobuda mumba unowanzoda kubuda waita sei ndoda kubuda ndageza ndoda kubuda ndapfeka ndoda kubuda ndadya zvinhu zvitatu izvi zvinokutorera nguva yakadii zvinonditorera awa ngatimbodaro hareruya kureva kuti kana uchida kubuda mumba na6 wakatarisira kunge waita zvitatu izvi unofanira kumuka na5 tugoita awa rako rokugeza rokupfeka rokudya asi zvino wakuda kunamata saka wochiti ndoda kunamata kwenguva yakadii zvinambo gumi nezvishanu zvinambo makumi matatu awa rose hareruya saka wochiwedzera pawaisimuka na5 kuti ubate 6 chimuka na 4:30 kuti ugoita zvinambo zvako 30 uchinamata usati watanga kugeza. Woronga saizvozvo. Mazuva ano nhare dzedu dzinogona kutimutsa, saka woudza nhare yako yekumutsa nenguvai? Na 4:30 womuka, worega kuzengurira kumuka kwacho, womuka, wonamata, wogeza, wopfeka, wodya, wobuda. Hausingovhurumuka uchimhanya, zvinhu zvako zvakarongeka. Haungomuki 6 dzakuda kutosvika wongouruka woita seuchabuda usina kukama musoro. Aa, sata munhu anongovhurumuka mangwanani ega ega. Kudai zvingaitikawo kamwe kana kaviri, hameno zvine zvaitikawo, asi handiwo unofanira kuva upenyu hwako. Ronga nguva dzokunamata, usabuda usina kunamata, uye zvekare usabuda usina kuverenga bhuku rako reRhapsody, usina kuverenga chidzidzo cheRhapsody. Tinowanzochitumira mangwanani chose okuti chinofanira kugona kukubata uchipamba usati wabuda, owana nguva yekumbochiverenga nokunamata. Hareruya. Usava munhu anoita zvimwe zvinhu zvose pazuva kunze kwokunamata nokuverenga shoko raMwari. Zvimwe zvose waita, wamanyisa madhiri ese namamwe asina basa namamwe ane njodzi, asi kuverenga shoko raMwari hauna, kunamata hauna. Ndosaka wazoita dhiri rine njodzi. Haleluya, amen. Saka ngatingwarire izvozvo. Saka titiri mumwedzi wedu wokurindira tichinamata, uye tanga tichitaura pamusoro pekunamata, tichitaura yasvondo yechitatu inoyi, tichitaura kuti minamato haifanani. Minamato haifanani. Takatangira pana Ruka, Ruka ye11, ndima yekutanga. Tikati Jesu vakanga vari pane imwe nzvimbo, vakanga vari kunamata. Vakazopedza, mumwe wavadzidzi vavo ndokutaura kwavari akati, Ishe, tidzidziseiwo kunamata. Johani akadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Haleluya. Kataura zvakawanda pandima iyoyo, asi nyaya huru yatakaona ipapo ndeyekuti minamato haifanani. Haifanani pakudii? Tinotoiona pazvinhu zviviri zviri papo. Takati vanhu ava, vadzidzi ava, vanga vakateerera Jesu achinamata. Jesu vapedza kunamata, ndobva voti, tidzidziseiwo kunamata. Sei? Vangaona kuti manamatiro ari kuita Jesu akasiyana neavakanga vachiverenga kuna Mozisi, kuna Dhavhidhi, kuna Abrahama, kuna Jakobho, zvazvakasiyana. Deno Jesu vanga vari kunamata saDhavhidhi, vadzidzi ava vaingoti, a ah, tazoona manamatiro ake, anonamata saDhavhidhi, ngativhurei mapisarema tichidzidza kunamata. Asi havana kudaro, vakatidzidzisei kunamata. Vakaona kuti Jesu vaiva namamwe manamatiro avaita akasiyana nevamwe vose. Hazvishamisi, nokuti Jesu vakanga vatogara vari munhu anoshamisa pazvinhu zvose. VaJudha vaivatarira vakati, munhu uyu munhu rudziko? Nyange paaidzidzisa, waisadzidzisa vanyori navaFarisei, waiva namadzidzisiro ake. Zvikanzi, dzidziso rudziko yatiri kuonai? Munhu uyu anodzinga mweya yetsvina, anongotaura achingoti mweya wetsvina buda, wotobuda woenda. Munhu rudziko uyu? Saka Jesu vanga vakasiyana nyangwe. Saka zvichishamiso, nyangwe kunamata kwavo, waiti ukavateerera vachinamata vati, ha, kunamata rudziko uku? Haleluya. Saka takaona kuti Jesu vainamata zvakasiyana nezvaiita vaFarisi vose, vanyori vose, vaSadhusi nevose vamwe vamungaziva. Ndobva woti, tidzidzisei zvakaitawo Johani. Johani wakadzidzisa vadzidzi vake. Sei vasina kungoti, chiregai tinodzidzira kuna Johani? Vakaziva kuti namato yedu inofanira kunge yakasiyana neyaJohani. Kana kuti pavaitoteerera Jesu, vakazonoteerera vadzidzi vaJohani, vakaona kuti paitova nomusiyano paminamato iyo. Vakati, ah, saka uyo ndowokwaJohani, yedu yakasiyana, regai tinonzwa. Svondo rapera tanga tiri kutaura tichitsanangura kuti munamato uno munamato unobva pakuti iwe uri ani uye uri wani. Takataura shoma shoma pamusoro pekuti iwe uri ani. Takati uri chipuka chitsva, wava imwevo mhuka. Tikati zvinhu zvose zvaa zvako, ndiwo wava muridzi wezvinhu zvose. Chirega kunamata somunhu asina chaanacho. Chirega kunamata semunhu achiri kwamazvimbakupa. Chirega kunamata semunhu achine minyama. Chinamata semunhu asisina munyama. Haleluya. Asi nhasi toda kuti ndingokutsanangurirai kuti e, kuda unganetseka uchiti ndinganamata nenzira iyoyo sei? Ndinganamata nenzira iyoyo sei? Kuda uchiri kudzidza kuti uri munhu akaita sei? Hazvinetsi. Tine zvidzidzo zverapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Zvidzidzo izvozvo chimwe nechimwe chinouya chine mashoko okupupura kana kuti chine munamato wokunamata. Unogona kutangira ipapo. Regai ndikutaridzei manamatiro mamwe ari nyore aunogona kuita. Chokutanga, dzidza kutaura nendimi kunyanya. Usangomanyirira kungonotanga kunamata nerurimi rwaamai vako. Aa, namata nedzimwe ndimi. Ndozvatinoona mushoko raMwari. Ndozvatinoona e, ndozvatinoona muna mutsamba yokutanga yoku kuvaKorinde chitsauko chegumi nena. Anotaura achiti kwanzi chitsauko chegumi nena anotaura achiti kwanzi e, kwai ndima yegumi ndoverenga kubva pandima yegumi nenhatu kwai saka anotaura nendimi ngaanyengetere kuti agone kudzidudzira nokuti ndino pandinonamata nedzimwe ndimi mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata pfungwa dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu ndima yegumi neshanu zvikanzi saka chii chandinofanira kuita ndichatanga ndanamata mumweya Ndozonamata ndichishandisa pfungwa dzangu. Ndichatanga ndaimba mumweya, ndozoimba ndichishandisa pfungwa dzangu. Haleluya. Saka kwanzi ndaakuziva manamatiro andoita. Ndichatanga ndanamata mumweya, kureva kuti kunamata nedzimwe ndimi. Ndozonamata ndichishandisa pfungwa dzangu. Saka handichangotangi nokuti baba vedu, ndaakutanga nedzimwe ndimi. Mosatakaparabaya. Librako listrala bojagante. Rapatakaparabaya. Haleluya. Ndokana ndichiudza vanhu ndichiti muKristu akazadzwa naMweya Mutsvene akanzi uya tinamate unotanga nokuti malebo shantakapalabaye rabo dezoka malakosha dramozlia kademel granti listrala bojida rapakatamalaba ndomatangira anoita kana wozotaura zvimwe zvinhu unozotaurira mumberi saka ndo zvaunoita chitanga kuidzidza saizvo kubva nhasi uye nguva yako zhinji yokunamata dzofanira kunge dziri ndimi dzega dzega kana uri kunamata kwezvinhambo gumi nezvishanu zvinhambo gumi gumi unofanira kunge uchinamata nedzimwe ndimi zvinhambo zvishanu zvasara ndopowozotanga kunamata e, nomutauro wako asi paunenge wakunamata nomutauro wako Ndati hazvinetsi. Bhuku reRhapsody riripo. Regai ndingokutaridzai kuti e, zviri nyore sei, unogona kurishandisa sei kunamata. Unogona kungotora, unogona kugara wakasarudza waka minamato yaunoda kuzoshandisa iri muRhapsody iroro. Unogona kutoinyora parutivi minamato iyoyo uchinyora parutivi chinyora parutivi kuti isazorasika mwana uzoti ah eh, chidzidzo chacho na hachichipo panhare yangu kana bhuku racho handichina aa ah, nyora parutivi pese paunowana bhuku eh, chidzidzo cherapsody nyora parutivi munamato wacho woisa parutivi woiunganidza ine zvokuita nekuporeswa ine zvokuita neufumi ine zvokuita nevanhu nehama nechi uchiisa parutivi kuitira kuti kana uchida kunamatira e, zvakati wonamata wakabata ipapo asi regai ndingotora kana chidzidzo cha e, chidzidzo chandangononga ipapapa haleluya kwanzi Mweya Mutsvene vanosimbisa vano mweya wangu. Saka kuri kutonamata ipapo, wabva kutaura nedzimwe ndimi, wabva kutaura nedzimwe ndimi, wabva kutaura nedzimwe ndimi, wabva kutaura nedzimwe ndimi, wakuchitaura zvino e, nemashoko aunonzwisisa. Mweya Mutsvene vakasimbisa mweya wangu, saka ndakagwinya, hapana chandinohla. Ndashinga kusvitsa ruponeso kuvanhu vasati vakaruwana, ndichavajekesera umambo hwaMwari. Ndinoenda nesimba raMweya Mutsvene nhasi. Haleluya! Ndichiparidza shoko reruponeso, ndichibvisa varume nevakadzi murima, ndichivapinza murusungunuko rwemwanakomana waMwari. Saka vakawanda vari kutendeukira kuna Mwari nokuti pane nyasha zhinji dzadururwa panyika idzo, idzo, idzo nyasha dzinoita kuti vanhu vaponeswe muzita raJesu. Amen. Watonamata. Haleluya. Wabva ipapo unogona kumhanyira pane chimwe futi chidzidzo. Hareruya. Unogona kumhanyira pane chimwe chidzidzo zvekare. Wonononga munamato uri pachidzidzo ichocho. Haleluya. Regai ndione kuti ndinowana chimwe here. Wonononga chidzidzo chiripo. Ndiri ngononga ndichingo chero chandango chandangowana ipapa. Haleluya. Kwanzi baba vandinoda, ndinokutendai. Makaita kuti ndigone kurarama muchokwadi. Makaita kuti ndinzwisise chokwadi. Saka ndinogara muru, ndine rugare. Ndinogara ndichibudirira. Ndinogara ndiri mutano, ndiine simba, ndakafara nokuti pfungwa dzangu dzinogara dziri pashoko renyu muzita raJesu. Hausi kudemba uchiti nhai Mwari deno mandiitira zvakati. Aiwa, uri kutaura zviripo. Ndinogara ndiri murugare. Hausi kuti Mwari deno mandipawo rugare. Ndinogara ndiri murugare. Hausi kuti Mwari deno mandiitawo mutano. Uri ndinogara ndiri mutano. Haleluya. Ndomanavatiro aunoita. Saka chitanga kushandisa bhuku rako reRhapsody uchidzidza kunamata. Haleluya. Uchidzidza kunamata. Minamato yaunoona iyoyo uchiitora uchidzidza kunamata. Regai tinyengetere. Baba ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri nekudzwa kwamuri. Nokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandanamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Nezita raJesu Kristu. Anorarama zvinoenderana neshoko raMwari kubva nhasi. Achibatsirwa naMweya Mutsvene muzita raJesu Kristu. Ndonyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka iko zvino, ndichidzingira kure marwadzo ese, ndichidzingira kure zvirwere zvese. Ndinoti vanogara vari vatano, vari vakukutu, vakasimba nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai muzita raJesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka, hatisati tapedza, toda kuti murambe munesu. Izvozvi tinoda kupinda munguva yokurumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Tozoverengerwa chidzidzo cheRhapsody ah, mushure mazvo tozowana imwe nguva yokunamata nokunyengetera. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Eh, sanganai, rambai munesu pazvikamu zvinotevera. Amen. Makanakisa. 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 Unotiitira zvakanaka. Munotiitira zvakanaka. Munotiitira zvakanaka. Munoita zvakanaka. Munotiitira zvakanaka. Munotiitira zvakanaka. Munotiitira zvakanaka. Munoita zvakanaka. Hazvina kugumira pamuchinjikwa. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 6 ndima 4 inoti, Kureva kuti patakanyikwa kudai takafutsirwa pamwe chete navo kuti tigorarama upenyu hutsva sezvo Muponesi vakamutswa kuvakafa vachimutswa nesimba raBaba. Kuda iwe wakazvarwa patsva, Izvi zvinoreva kuti wakashanduka rudzi, wava werudzi rwevakafa vakamuka. Vakamuka kudai nokuti vakanga vakakurira Satani. Upenyu hwako hauna kutangira pamuchinjikwa, hwakatanga pakamuka Jesu kuvakafa. Ndinoshuva kuti unzwisise izvi. Kune vanhu vanonzi zvisikwa zvitsva. Vanhu ava havana kuita zvekubvutwa mumavoko aSatani. Vane masimba akawanda kudarika aSatani, saka havatofaniri kupota vachisungunurwa kubva kuna Satani. Pamuchinjikwa ndipo patakasungunurwa kubva kuna Satani. Munhu wose akatosungunurwa ipapo, asi Jesu havana kungofa pamuchinjikwa, vakazomuka kuvakafa. Ndipo pavakatanga rumwe rudzi rwevanhu. Rudzi urwu ndirwo runonzi chisikwa chitsva. Vanhu verudzi urwu havana kuita zvekusungunurwa kubva kuna Satani, havana kuita zvekudzikinurwa, vakanga vari kutosikwa patsva, vanotova rudzi rutsva. Vanhu ava havasi venyika ino, saka zvinhu zvenyika ino hazvigoni kuvatonga. Vanogara muna Muponesi Jesu, saka vakakunda nyika ino, vakakunda zvinhu zvenyika ino. Isu takatokunda kare, takatorwa tikakunda. Izvi tinozviverenga muBhaibheri kubva kuna vaRoma 8 ndima 37. Hazvichagoni kuti tiparadzwe, hazvichagoni kuti tikurirwe. Mwari vanotitora sevatsvene. Izvi tinozviverenga muna 1 vaKorinde 6 ndima 2, 1 vaKorinde 14 ndima 13, 2 vaKorinde 1 ndima 1 naVaEfeso 1 ndima 1. Mutadzi ndiye akafa pamwe naMuponesi Jesu, ndiye akavigwa pavakavigwa. Chisikwa chitsva ndicho chavakazomuka vakabata. Chisikwa chitsva ichi runotova rudzi rwevanhu. Rudzi rutsva ndirwo rudzi rwako irworwo. MuKristu munhu anogamuchira kuti Mwari vakamutsa Jesu kuvakafa, ndiye anopupura kuti Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwake. MuKristu munhu werudzi rwaMuponesi Jesu. Muponesi Jesu vacho ndevaya vakamuka kuvakafa. MuKristu haasi werudzi rwevanhu venyika ino. Izvi ndizvatinovona muna 2 vaKorinde 5 ndima 17. Ndima iyi inoti, Saka kana munhu ava muna Muponesi, yava imwevo mhuka itsva. Zvaakanga ari kare hazvichisipo. Tarisa uvone, zvavapo zvose zvava zvitsva. Chisikwa chitsva chinotova imwe mhando yemunhu. Haana kutangira pamuchinjikwa. Muchinjikwa ndiwo wakabhadharira zvivi. Ndiwo wakadzikinura vanhu. Ndiwo wakaunza ruponeso. Asi hausiwo wakaunza rumwe rudzi rwevanhu. Rudzi urwu haruna kutangira pamuchinjikwa, rwakatangira pakumuka kwaJesu kuvakafa. Jesu vangadaro vakangotifira chete, izvozvo zvaizotisiya tiri vanhu vakadzikinurwa, asi tichingotongwa nezvivi. Ropa raJesu rakatiunzira haro ruponeso, asi harina kutishandura rudzi. Kumuka kwaMuponesi Jesu ndiko kwakatishandura rudzi, ndiko kwakatiita chisikwa chitsva, ndiko kwakatiita vanhu veropa raMwari, ndiko kwakatipa kururama kwaMwari, ndiko kwakatiita varidzi vefuma yaMwari. Pupura uchiti, Ini ndiri muna Muponesi Jesu, saka ndiri chipuka chitsva. Hazvichagoni kuti ndife. Hazvichagoni kuti ndibate zvirwere. Ndine masimba akadarika aSatani. Ndinokurira zvinhu zvenyika ino. Ndiri werudzi rwevaMwari. Ndinogara ndichikunda, ndichibudirira pane zvose zvandinoita. Ndine tariro yakanaka. Hareruya! Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi, VaGaratiya 6 ndima 14 kusvika 16, Johani 1 ndima 12 kusvika 13, VaRoma 6 ndima 4. Taropafadzwa, tapiwa kudya kwomweya. Iye zvino toda kunamata. Bhaibheri rinoti kuna Mapisarema 68 vhesi 11, Mwari vakataura shoko ravo, uye vazhinji vakatora shoko iroro vakanoparidza kune vamwe vanhu. Ndoda kuti shoko ratapiwa nhasi tigone kundoriparidza kune vamwe vedu. Saka toda kutora shoko iri, toda kunamata kuti vese vatinosangana navo vabvume kunzwa shoko irori. Saka tonamata muzita raIshe Jesu Kristu. Baba tinokutendai nokunaka kwenyu. Tinokutendai neshoko ramataura. Isu patinoenda tinondoparidza shoko iri kuhama dzedu, tinondoriparidza kushamwari dzedu, tinondoriparidza kune vose vatinosangana navo kuti vazive kuti vatendeuke muzita raIshe Jesu Kristu. Ndinokutendai nenguva yatiri nokuti imi hamuna kutipa kutya asi makatipa mweya une wesimba, mweya werudo kuti tigone kufamba tichiita zvinhu zvakanaka uye makatipa pfungwa dzakanaka dzekuti tive tinotarisa nyika yose tichiziva kuti inyika yamwari uye tisu tine kodzero yekutonga mukati menyika ino tinokutendai baba kuti pese pasina shoko ramwari isu tinoritsvitsa pese panenge paine rima isu tinouya nechiedza muzita raishe jesu kristu tinoramba kuti pave nekushanda kwevakaipa. kuti Satani awe nemafambiro nema, achityisidzira vanhu kunyange nezvirwere izvozvo zvose tinozviramba muzita raIshe Jesu Kristu nokuti imi ndimi muporesi wedu, imi ndimi chiedza chedu, imi ndimi baba vedu, hakuna mumwe pakati, pakati pedu kunze kwaIshe Jesu Kristu mukati moupenyu hwedu. Tinokutendai Baba norudo rwenyu, tinokutendai nechiedza, tinokutendai Baba nekutisunungura kubva mune wakaipa muchitiisa muumambo hwaIshe Jesu Kristu. Tinokutendai kuti mwese anzwa shoko iri nhasi newese achanzwa shoko iri ruponeso rwavo rwauya muzita raJesu Kristu. Kudzwai nokusingaperi. Boda ramaka shikeri akatari rimoko zotoria maka saka ramashike kutaria maka zoto robotoria maka sako zhiba rimotoria maka saka raboko zoto romoka shikeria moko zoto romakaraka shike basantaraboko zoto rakozotoria maka santo rimaka shike katoria maka roboko zoto robozotoria maka santarabo kushakaramoko zotoria maka santarabo rimaka siteria moko soto tinokutendai baba muzita rajesu kristu haleluya tinotenda kuti svondo rinouya tinouya takakwanazve uye tinokoka vamwe kuti vanzwe shoko iri toparidzira vamwe tichivapa shoko iri mumafoni munzvimbo dzakasiyana siyana nenzira dzakasiyana siyana kuti tese tinzwe shoko iri haleluya Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.